pane mashoko ari kuda panguva ino ari kunokwa kunzi according to the activist Joseph Kalimbo wemunyika yeZambia, panapa ari kutaura mashoko achiti imwe issue yakonzeresa kumiswa kwethe burial Edgar Lungu inyaya yekuti kunokwanzi Edgar Lungu is holding a Zimbabwean passport, chitiko chaita kuti even advocate emunyika yeZimbabwe vakaita sana advocate Fadzai Maire vauye vakonzeresa chaos, vauye vachikweshena the government pamwe Nick Mangwana kuti can you explain further. Sandapinda mashoko amudanyorwa panguva ino kuti bo subscribe or like on the bell icon. Tigira pana papa hedo Joseph Kalimbo anobudanyora achiti the burial of former President Lungu has been suspended by the South African court until 18 July. Concerns are that former president may have been using a Zimbabwean passport to check into the hospital in South Africa. All in all, a sad period in the history of our Zambian politics. Tomashikaruda pana pachinzi aiwa Lungu kutochikaini kwaita hospitals aishandisa Zimbabwean passport chitiko chavhundutsa vanhu. Panapa ndozvakonzeresa kuti his burial imbosuspendewa. Topinda mahendo yamaye anouya achibudanyira achiti tiende kuMangwana. Is it true that President Lungu had a Zimbabwean passport? Was he a citizen? If true, are you privy on the circumstances that led to him holding a Zimbabwean passport with the EU leaders? Ndomashoko ari achibvunza pana panana Mahere panguva ino achibvunza achiti aiwa is Lungu a Zimbabwean citizen after aonekwa kunzi aiwa aicheka in and out ne-Zimbabwean passport. Panapa zvakureza ma-speculations noda kuti zvangozikana kuti Lungu was a long-term ally ne-the Zimbabwean counterpart, the president of Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, zvaingozikanwa but panguva ine kwakuzoonekwa information yakada ichibuda vanhu vakutaura zvakasiyana-siyana but mashoko panapa avhundutsa vanhu and the people they are really shocked. Imbotidze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi pabvina comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like pachano on the bell icon.